Right, mfaro wangu kuva nemi zvakare pamanheru anhasi wazukuru wangu anditi right teerera kamuzukuru kana wanga usati wasubscriber please subscribe to this channel. Also don't forget to put your notification bell kuti whenever I upload a video you will be notified. Thanks kune vanoramba vachisupporta basa anditi right chiteerera tikurumidze kupinda panyaya dzedu anditi right nyaya dzinoswera tichiitika mumastreets esocial media. Right tine muzukuru wangu he is a model ari kuSouth Africa anditi is a model, is a Zimbabwean but is based in South Africa ari model. Recently ndo vaimbotukana namudiwa wood anditi kuInstagram. So Tino he is expecting a child nemusikana watuziva aimboacta pa she's an actress anditi also ndiye akamboacta pane inonzi Muvango right kana ndisingakanise Muvango right anonzi ESP wengema anditi right Spiwe Ngema she was once married kune the late anonzi iye Dumi Masisela anditi so South Africans avo wedu ndiye wedu wekuno Tino right Tino sezvandataura kuti is a model mastreets esocial media ari kubvirisa mukomana right nzwaika wazukuru Tino ndiye ari kubvirisa nemaphotos andaisa panapa. So pane musikana anonzi Lirato aratidzawo kuti haana kufarira zviri kuitwa nani zviri kuitwa naTino right ndichaverenga ndo zvandaisa maside nemaphotos achona. Now Lirato M uyu abanyora akati you can see this one does not respect himself. Who will marry him if he keeps posting pics of himself like this? Busy displaying his body, the temple of the Holy Spirit, for the whole world to see. Guys, you don't have to be naked to be beautiful. Musikana weku South Africa non Lirato anditi zviri kupawo noise kune vasikana kuti aiwa izvi zviri kuitwa nemukomana nemuzukuru wedu hazvina kunaka. Hanzi hazvisi right zvokuti angari anobuditsa maphotos akashama sekudai. What do you think kuti model yedu akuitawo zvakadai kuSouth Africa wazukuru? Imimi ndimunondiudza. Inini what I think ndezvekuti muzukuru kwega kwauri ungave uri kuSouth Africa ikoko ungave uri ku anywhere out of Zimbabwe anditi unofana kuzoti zvoni you are carrying the flag of Zimbabwe anditi wakatotakura Zimbabwe muzukuru whosoever unosangana naye akada kuziva kuti Zimbabwe kwakamira sei anoona pauri anditi. So what do you think nemaphotos ari kupostewa nemukomana wedu Tino anditi. Also there is a story yandasangana nayo anditi kuFacebook uku right kuFacebook kunoitika zvinhu zvakawanda wazukuru anditi. So kuFacebook uku ndabva ndasanganawo nemukomana anonzi Simbarashe Java. Sekuziva kwenyu Simbarashe Java akabatsirwa na Boss G Kinimba anditi mukomana wepadombo shava apo akapiwa mari yekutanga business. So now tabva taona maphotos ari paconstruction site achiita zvaari kuita no zvakanaka but azosvikawo paazotaura mashoko akadai anditi ndisimba pabva paitawo mukomana anonzi Nomen anditi ndizvo abva hanzi Drizzy anoti abva ati usanyepere vanhu uri kutoshandiswawo zvako kuconstruction iwe anditi. Conversation yacho ndo yandaisapa unogona kuiverenga ndichananga pana Simba Java ari kuti musarwadziwe wedwe iwo wakambopiwa start yebusiness Nemutorwa here apa Munin'ina achirova mari nemahure ndo zvatotaurwa naSimba amene kuti mahure ari kurehwa ndeapa nditi hatizive but hanzi Munin'ina wake ari kurova mari nemahure iye achibatsirwa nevatorwa. It's a strong statement anditi. So what do you think nezvokutaurwa nemukomana apa anditi meno ayaye azotaura futi azikon hanzi mahure ndimi muri kumubhadharira here. Amen. Nyaya dzacho dzanga chitaurwa naengineers. Amen. Imimi ndimi chatiudza kuti what do you think kureva here kuti Munin'ina wake passion ari kuchaya mari nemahure. Amen. Imimi ndimi chandiudza wazukuru. So ndo nyaya dzaswera dzichitendererawo mumastreets esocial media. Munodziona sei? Let's ngataurirane
kuma comments uko handiti ndo nyaya dzangu ndiuye nadzo handiti vazukuru. Thanks very much nekuramba muchisupporta basa mushande wenyu vazukuru. Ngatipfuurire mberi nekuendera nekusupporta musha wenyu handiti na Uncle Saint ndichiti much love.